inonzi do not suffer in silence. Yamuri kundiwa saka kana ndakakonekta ichichi ndohwi paregai ndichisa apa ndichiri kungohwikwa handiti takachisa apa yeah. So nyaya iri pano ndikuda so munhu wese ane pazvinombomudzvanya, whether muimbi, mupfumi, havapfumi vanotori wese, whether muimbi, whether mupfumi, whether ari kudiaspora, whether ari kumusha tokama ndebvu, right? Ndapedza kuzora mafuta guys, right? Munhu wese pane pazvinombotodzvanya. Handisi pasenta, ndinde pasenta. Yeah. Munhu wese pane pazvinotombomudzvanyira. So difference inongoripo, muchiri kundinzwa handiti? Difference inongoripo ndekuti vamwe they are good at sharing my problems avo, vamwe vanosherwa nevamwe, vamwe vanoita cop nokunetsa vamwe. Ndino kuna mwana anoita cop nekunetsa vamwe vanhu. Iona ndine stress panapa, ndakarara ndisina kudya. Oyozonetsa vanhu vadya kuti vashaye hope naye. It's a common behavior. Vamwe munoita cop nekuona malive evanhu vari kutambudzika. Malive atinoita tisati taita malive ndoreva vano reason. Munhu wese ano reason asati aita live anenge ane ma-intentions, whether written or not written, anenge ane hakuna munhu anongoita live nokuti upenyu hwagara huri live. Iyewo uri palive, ivo kwauri koko uri palive right now. Audience ndio inongosiyana chete. Amwe edu atiri kuita malive, we are not in control of who is gonna see them. Because tongoverenga nhamba, pava nevanhu 50, pava nevanhu, you don't know who these 50 people are. Unongoti live. So even usiri palive, uri palive, ndosema today upenyu hunongori live. Upenyu hwatotorarama hwi live pachawo upenyu, but kwatinoperformera malive acho ndo kunongosiyana chete. So dzimwe dzenguva ugere ipapapo ka uchitoperforma kumba kwenyu cheko chako muri kuperforma imimi. Zvinhu zvamuri kutenga izvi, zvamuri kutenga hazvisiwo zvinhu zvamunoda izvozvo, muri kuperforma. Makatenga mota iyi yamakatenga iyi, maikompita naneighbor wenyu akatenga waya yake Nissan Juke. Saka muri palive. The only difference emalive aya ndekuti iyi live yatiri kuita pano ika inozopera yoga, kana kuti ichapedzwa nini, kana kuti muchandibetsera kuipedza, kana kuti muchapressa button. Iwe upenyu iyi live inongoita continuous, tinongorarama, tichingorarama. But zviri kuitika pano papublic apa zvimwe zvacho ndezviri kudeterminwa nevanhu vakatibukera. So munhu anoperforma ipo paya paFacebook paya aine audience achitoziva zvaari kuperformera. So kana achiuya kuzoundura munhu akati ndoda kushaudana nanhingi, mumind make ane zvinhu zvanenge anazvo, iye ndiye unozviziva. Umwe munhu anongouya kuzoita live nekuti they are troubled. Look out for those people. Kune vanhu vanoita live nekuti vari troubled inside, so vanoita inonzi projection. So kana achiuya kuzoita live ka ari kuda kutsvaka vamwe vanhu, zvakafanira munhu ane nhumbu anogona kufila kuti gore rino ndikuona vanhu vane nhumbu, gore rino vanhu vese ane nhumbu. Hakuna kuti vanhu vese ane nhumbu. Uri musituation yenhumbu, saka ungofamba uchitarisa vanhu vane nhumbu. And kuti makawanda vane nhumbu hazvivi zvakaita kuti nhumbu yako isanogwadza. So kuwanda kwevanhu vane nhumbu ka hakuita kuti yako isanogwadza, but munozvikamfota.
So vanhu vane nhumbu vanenge vachizvikamfota. Gore rino munhu wese akaita nhumbu, hei, gore rino munhu wese ane nhumbu. No, uri kuzvikamfota. Kwozouyawo umwe munhu asina mwana, ari kuda mwana, ari kusekwa. Vanhu vari kundiseka handina mwana. Lese ndokupa example yemuimbi wedu. You find kuti vanhu vaitomuseka vamwe vacho vagere mumba nevana vasiri vavo. Uri kunzwa? Munhu anokuseka ipapa fashion, ukapfeka zvisiri ball, ndikapfeka zvisiri ball right now. Munhu anondiseka zvandakapfeka papa haasi munhu wekumusoro kana. Haasi Bill Gates. Haatomboziri munhu akagadzira Gucci. Munhu anouya kuzokuseka zvefashion, munhu ari kutostruggle kufashion. Deni taizviziva izvozvo tisingaiti stress yakanyanya. Munhu anouya achikukriticize zvemarriage yako, maticha mazhinji ezvemarriage, me included, vanhu vakatofeiliwa nemarriage. So iwo munhu afeila akauya achikuseka ka asina chitupa, usanozviuraya yazvo. Vamwe vanhu muri kusekwa nevanhu vanodori paworst situation mozviuraya. Listen, musati wambofunga kuzviuraya, pane vanhu 1 million right now. Yes, million, handisi kunyeva. Vanoti vakanzi download life yemunhu uyu, vane download masikati machena vakafara zvokuti they wish to be in your shoes right now. Kukanzi tokugadzika tinowana at least 1 million people who, yes, usina bhutsu wakadero. Do you know kuti kune rimwe zimunhu rakutofa right now, riri kuhwisha dena hake akafudza mombe ari kugwa ari healthy. Do you know kuti kuno mumwe munhu andine manga ari kuseka manga angu aitozosekwa ndikakwira mubhazi ndisina bhutsu. Kuno mumwe munhu asina kugara amboita bhutsu muupenyu hwake, asina kutomboita gumbo. Uri kunzwa? Anokwanisa kudownloada makumbo ako aya ari worth 1 million kune rimwe zimunhu iwewe. Ndine guma rangu iwe. Kune munhu akarohwa nepfuti pana asisina guma, ari kuda kuiswa resimbi. Mazino anga iwe. Kune munhu ane madencha izvezvi anohwishaita mazizina akadai sengaliona. Zvokushanda kuchembera iwe. Kune munhu asina kana graft, ari kuzvishava noko, ari kungohwisha ngokwira ndege. Haatombodi zvokuzoshanda kuUK, anoda ngokwira ndege chete, kungokwira ndege. Uri kunzwa? Iwo zviuraya uri pasituation iyi. Vangani venyu vanga download a life yaChibaba Baba. But do you know Chibaba Baba was troubled? Aitoimba munzira dzake kuti I'm so troubled, vachindiseka kuti handina mwana, vanhu vachindiseka. But kuno munhu ane shungu dzokuimba aingoda chipo chaChibaba Baba aitokwanisa kuchidownload. Ndikitore chipo ichi, chipo ichi ndikachidownload. Ukona? Saka iwo safunga kuti uri paworst situation. Chinozopa kuti uite paworst situation ndechekuti wausanganiwa newe nemabhuli akaita sei. Because kune vanhu vazhinji vanogona kuseka kuti hausi married guys. Iyo marriage yavo isingamboendi kure. I remember very well a few years ago, vanhu vaidivorce, vakadivorce ma 2008, 2009, 2010. That time I was married. I used to look at them and say, oh my God. Hey. But then fast forward, wakunzwisisa manje divorce yazoira pauri wakuinzwisisa manje. Oh right. So right now kana uri kuma 30 ka uri kuona ndiri kutofunga kuti recently kuti ndatova neage. Mudhara wangu when my dad was 45. Edi mudhara wangu akura kuma ndemuhira uroporesa mudhara wangu paiva 45 years old. Mudhara chembera. Ende vana vangu vari kutondinzirawo urombo ndiri kuma 40. Sometimes vanototaura, Daddy, you can't do that anymore. You're not young anymore. Vakandova nchiita ma-press ups. Vakandova nchirwadza onse. Kwavari vari kuti mudhara chembera. Pavanosvika ipapo utanga kuona achembera ndiari kumberi. So what I'm trying to say ndezvokuti situations dzimwe dzamuri kuda kutambudzika nadzo idzi. You are not as bad as vamwe vanhu vari kukusekai. They are just good at highlighting your problems. Avo ma-problems antori worse. Like I said, izvezvi right now,
kune vanhu vakawanda wanda nditi vari kusuffer in silence. Varume vazhinji kunyanya vanosuffer in silence. And the big problem inoitika ndeyekuti varume ka kune varume vari kurohwa nevakadzi right now. Izvezvi pane murume akawacha who is watching right now ari kutotadza kana aenda kupolisi anotadza kuita live kuti ndarohwa nemukadzi. Mukadzi akadigwamba mapananoya akazvimba kudai ndarohwa nemurume anonzi Nikki, let's shame him. But kune varume kwete one, kune varume hobo vari kurohwa nevakadzi right now, kwete kumusha muno muuk. Kune varume vari under abuse vari kulokegwa mumba mukadzi achienda samwe, kwete kubasa, mukadzi achienda kwaanoda achinzi ndakakunza munomu ukadai ndokudandira police right now, and they are suffering in silence. But vakadzi vakangoita kamwe problem kadiki anowana wanovudza zvinobetsera. That's why mchizoona kuti patinozonofa kati vakadzi vanosara vakawanda kudarika varume. Nhambe yevakadzi yagara yakawanda, but varume vanofa nestress more than vakadzi nekuda kwenhau iyo yandiri kutaura. Mastroke anobata varume. I think varume andoziva kuZimbabwe vari kurohwa nemastroke. Tinosuffer in silence. Ipapa kuti uye utaure murume auye ataura kuti mwana wokutanga hasi mwana wangu ndakanzi nemukadzi wangu mwana aso. But mukadzi anokwanisa kutaura, mukadzi anokwanisa kuuya akatotaura ipo panapo easy. You'll find dzimwe dzenguva vanogona kuzonzwa kuti chibaba pamwe chachine umwe mukadzi wachachichida nemoyo wacho wese. I'm not saying ndoda kuti nditaure zvakare. Dzimwe nguva anodori nomwe mukadzi wanga achida nemoyo wake wese, but aitya buda pachena kutya kuti mana vanhu vagoti kudii ndigoimbiwa ndikona. But vakadzi they don't care. Vakadzi imwe hamukendeke kaini. Vakadzi most of you women ukaona relationship yatopera sometimes munotopedzera matozoitira varume favor, because dzimwe relationship dzamunopedza ka memuchitobetsera munhu wamurudana naye without knowing angashaya kuti obuda sei, angasitomborina pfungwa dzokubuda mumarriage imomo panokuda kwokuti muri courageous. Wawambona kuti dzimwe dzenguva kana chinhu chakasungirigwa musango so unogona uchireleasa ka uchifunga kuti iwewe ndiwo uri kugeina, izvo ndicho chatogeina, icho chichine more energy yokutiza. So dzimwe dzenguva vanhu kadzi munoburitsa munhu murutsva muchifunga ndimwe muri murutsva. So yokusuffer in silence indiruzama kuti inini shamwari, before watombofunga kuti ndiri kusekwa kuti handina mwana, zvibvunza kuti uri kusekwa nani. Vamwe venyu kuti vanhu vari kundiseka ndakahorigwa. Vanani? Vanhu vakawanda. Ndipe 3 examples zevanhu vari kukuseka. Tiva analyze right now. Okay, pane chimwe chinhu chiri you are ashamed right now. Just think of something right now. Don't tell me. Just think about something you are ashamed of. Kungava kusarorwa kana kungava kudini, kungava kufuta chako chako. Kuti vanhu vari kundini ndakafuta. Chizvibvunza kuti vari kukuti vakafuta ndivanani. Wondibetsera right now tichiva analyze. Hausavataura nemazita, ipapo pauri ipapo analyze vanhu vacho vari kukuti vakafuta. Analyze their life. Akuti wakafuta wacho ndiani? Ndinhingi. Okay, think of it. Anechi iye akaita semudescribe mpungwa dzako. You will find kuti munhu ari kukuseka kuti wakafuta ka chaanongogona kukuseka pauri chaanoqualify kukuseka kufuta chete. Zvimwe zvese wakamukunda, chikoro haana, imba yekugara haana, mari haana, mota haana, vana haana. Iwe uri kuseka kuti wakafuta because maybe wafutiswa nekuti wakaita nhumbu kazvara vana vako vakazvinakira. Iye ari kuona anostruggle kuti vana haana mwana, otsvaka chokukuseka nacho, okuseka nema effects ezvaari kuda iye. Uri kunzwa? Wakafutiswa nekuita vana handiti iye ari kuda vana asi haana vanaka. Okuseka iwe kuti wakafuta nema effects ezvinhu zvaari kuda. So ari kukuseka iye kuti wakafuta nekuti wafutiswa nekuti wakambotoita nhumbu ukazogeina weight ukayamwisa vana mazama. Vamwe vanhu vanokuseka kuti mazama akadonha vari kuda vana avo haasi kudonha kana kuti haasi kumwiwa. Uri kuona? Saka tanga wazvibvunza kuti iye munhu ari kukuseka, are they qualified? Are they qualified kuti vakuseke?
No, and yeah, we've got different problems as human beings. Let's embrace our different. Now we will never embrace our differences, especially kana wakatombogara nana America uko. Life yangu a competition. But chandoda ngonditaura kuti kana when you're pointing a finger kuna someone like this, andikona tarisa zvikumwe 3 zvakatendekana, zvikumwe 3 kana ndakakupointa kudai ndiri kupointa nezvezvichiwa nditi iwe but wona izvi 3 zvazvi 3 zviri kupointa inini. Can you see? Ndakapointa kwamura nditi but tarisa izvi 3 zviri symbolic. There is a reason why these 3 fingers are pointing at me. That's why ndisingapointi like this. Kashoma munhu achipointa akadai, ukapointa wakadai, you are directing someone. The reason why you point, zvikumwe 3 zvakamirira Jesu mwanakomana nemweya mutsvene. Vari kuzama kukuudza kuti shamwari, Mwari naJesu nemwanakomana 3 zvakamirira kuti ko iwe before you point finger pana someone, izvi zvikumwe 3 zviri kuti iko iwe chitenda chiri musoro iwe mira. Vanhu vese vanokukriticize chihurewe. Deta tine video mira timbonzwa ti mai vari kuti kudiko apa. Halo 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 mai vangu havanzi kundifonera, kuda wafona by mistake. Mai vangu havanzi kundifonera. Sorry, handafonerwa ndiri palive. So ayo havasi kuwanza, vamwe vafona vakaitsamira. So ndanga ndichiti nini, kana wakanongedza munhu uchiti iwe wona zvigune 3 zvazviri kuita, zvigune 3 zviri kuti iwe zvinongedza iwewo. So you'll find kuti vanhu vari kukukriticize lifestyle yako ka yava itomboziri better either. Vanhu vari kukukriticize, ndikaindibvise ifoni. Vanhu vari kukukriticize lifestyle yako, ivavo vanhu vari kukriticize kwavo vanotori nebigger problem. Saka chiguno ichi kana chakakunongedza like this, 3 izvi zvimwe zviri kuti 3 ichoti 1 chakamirira Jesu, chimwe chakamirira Mwari, chimwe chakamirira mweya mutsvene. Chiri kuti shamwari, iwe uri kuti iwewe ndiwo unohura, handikona. So iva ndoti munhu anokuti ndinohura mumarriage ka, zvigune 3 izvi akakunongedza, uri hurewo. Zvigune 3 zviri kuti bambo, imi makavatepi nezuro imi. Bambo, mambonyaziva study yechihure, makagraduate akopi chihure. Information yechihure iyi tinayo because takambochiita. Ende dzimwe dzenguva vashoma, unoza vashoma vanouya akati tikamboita chihure unochiita chinouya sehope. Chihure unenge wakagara sezvo chogona ngouya so chihure kudai. Zvinokonzera chihure ndakambozvitaura pamalive apfuura ndeti chihure chinouya sehope. Chino zvinhu 6 or 7 zvandoziva nemusoro zvondoti gaga. Chihure chinokonzerwa nekupinda marriage usingaziye meaning yemarriage. 1, chihure chinokonzerwa nekuti marriage mauri imomo hausi happy, whether hausi happy tongogumira pahappy nezvose tingatopesa yadu alive yechihure. Chihure chinokonzerwa nekuti zvinhu zvaimboitika kudhara zvichaitiki, so boredom yapinda. 4, chihure chinokonzerwa nokuti dzimwe dzenguva madiri contract yamakasaina yachinjwa, umwe asati achinja, which means dzimwe nguva body contract chinochinjisa macontract marriage zvakawanda. Body yako inogona ngoramba yega, body yako inogona ngoramba waaffectiwa nechirwere chako kungoramba hayo kumirayo, kungoramba kumira zvayo. So mukadzi wopesera donotsvaka kunze. Chimwe chihure chinokonzerwa neage chaiyo kuti munhu anopesera kuti no izvi ndakapinda singazi, iyi contract ndakasaina because I was young, ndamunhu nguru sha 30 ndakuziva zvinodiwa vakadzi. So ikoko hatisi kuda kuenda.
but don't suffer in silence. Do not suffer in silence. Vanhu vari kuseka vachiti hauna mwana ivava macho. Tikata madna pavana vavo vavanavo mudzimba vavari kusvotengera maso. Yes, iwe unotozopedzisira una kuti uri pabetter situation. Munhu iye ari kukuseka iye achiti hauna mwana, iye chibaba afa asina mwana. Uya nevako vana tinoita DNA right now. Dzimwe nguva mukadzi wako anga akagara so achikunzwa achiseka chibaba baba chibaba chachisina mwana akadai so. Wakambonzwa munhu asina imba kumusha kuti anokuudza sei nezveimba kumusha? Asina imba kumusha ugone kutenga. Hausati wambonzwa vanhu vasingamwi doro zvatinoita vanhu vanomwa doro? Unoziva mari yauri kutambisa chimwa doro iyi? Ukasevha bhodhoro rimwe chete every week, unotenga chidhina 1 every Monday, uchisevha mari yako yekaso yauri kumwa iyi, unoziva okay, kwewo zvausingamwi chitiratidza makaso awakasevha nemari yangu yezvidhina iye wandibudza, chitiradzawo zvidhina zvako zvakapailiwapo zvawakasevha kaiwe usingamwi. Ihana asane idea nemari yako. Wambona kuti even vanhu vari kumusha chako chako, kubhajeta chako chako, vanogona kubhajetera mari uri diaspora, vanokubhajetera mari vakavaka imba nechimbuzi zvese panze kumaruseva. Ivo vasina, unoziva denda ndine mari yakati ndiri kumusha ndati omana ndikaenda kuuk, ndikangoenda kuuk ndichavaka zvikoro. Nanhasi handisati ndachivaka chikoro chacho, nanhasi ndichingoda vaka chipatara chacho, handisati ndachivaka. But ndichiri kumusha ndisati ndava musituation vakomana. Unoziva ndisati ndakura inini ndaida machoice assorted biscuits. I remember ndichiti pandinongoshanda pay yangu yese first pay ndotenga machoice assorted biscuits ndorongedza mba achadhirika ndinozedza mabiscuits mukono. Honestly, because mai vaitipa 1 vosiya mamwe anenge akaiswa silver foil. So handine shungu dzokumbonzwa kuti kwirira ndisi ndapiwa ginger nhasi namai. Unoda ripi? Choose 1. Unoziva machoice assorted anga nemisikanzwa ka kune rinenge rine cream, ukangogara wachuza rine cream hauchadya ginger. Saka unoine shungu dzokutoda kumbonzwa kuti ginger topesana tahumhedurirana nesister yangu inenge yachuza risina cream, ndimhedurirevo rako ndomhedurirawo rangu tichididi. So uchikura waiti wakomana kana ndakura ndoda kutenga shuga ndigoibwira. Unoziva tiri vana vadiki ndo zvakaita munhu wese right now. Unoziva kuti murume asingachavati newe uyu asati aroora aiti ndikaroora ndichingobatana musikana mukadzi wangu akangoenda kutsime ndouya ndichibata naye akangonomwa tii ndobata naye tikangobukira bhora ndobata naye mukadzi wangu akangobika sadza ndobata naye. Ko zvazodii? So vanhu munogona kuadvisa vanhu musiri pasituation, iwowo rega kusafa in silence. Tsvaka